God have mercy upon us. What is going on? You get it? If you don't get it, forget about it. I want problems. Kana uchiri kuita wakauya kusleepover kana kuti ogara naFibion urubhadhara rendi pano. God have mercy upon us. Asi wambeveve ndatiri kubhadhara rendi pano here. Saka chii chiri kuitika naFibion? Wakauya kusleepover watone svondo rese ungori pano apa unongomuka wakavati kugara zvako. Fibion akauya achiti ari ndibhachura pano ende kandinoda mabhachura i komutoireti mangu mamunenge muchigeza munogeza pakati peusiku komutoireti mangu makabhadhara toireti kuita roji toireti yangu zviripere izvozvo ndipindure asi wambeverere ndipindure kusiza juti ini ndomuka makusenseni chokuchairira pavanzi iwo watooni 2 weeks uripo 12 o'clock ndonzwa muchiro achikuwe ndakati toireti yangu ilojere ndakati munoroja toireti yangu ndipei mari nayo saka nai mwanangu kungouya pamba pangu wani unandiziva saka wakagara pamba pani wakanzi kana wasvika pamba pevana haumwerese vanhu haumutse vanhu. Look at my face. Saka apa ngoziwandiyakongozitarisani zvongosi nondiona kuri kuti unondiziva muri kutondinyaya akapamba pangu imba yanga iye ndakamupa mari yekubhadhara yebhachura ndinomupa mari yekubhadhara munhu ane mukadzi unozoti mari yendi yebhachura nemunhu ane mukadzi zvakasiyana adi kundiudza kuti ndine mukadzi kuzeza juti kuzeza kuita basa kubva mangwana uri kutanga kuita juti ukunzwa ukutanga kuchaira yadhi ukuzvinzwa kumuka makuseni na5 ochaira yadhi ndoyanga uchitiza apa wanga wane 2 weeks uri pano hazviko zvaunenge uchiita apa pakati peusiku ndinongonzwa mvura papapa unodi kugeza masikati kugeza natikofu saka iwe wadi kungotaura kuti uri mukadzi waFibion wapinda pajuti pane vamwe saka chindipaka mari ndipeti $20 kana juti rako rasvika ndokuitira saka haudika saka unoda kubatsirwa sei Fibion ndizvokutaura kachembera nopenga atingati